MaChina akanaka tauya dzanyasi zuwa rochigumi nonhatu mwedzi uno waChikumi asara mazuva manomwe basi kuti tisvike kuzuwa rinogadzirwa vanhu vanenge vachikwikwidza musarudzo aidi mapato ese ngaaite kumiramira pasaye bato rinondopinza riri beya rikukwikwidzana naro zvimwe zvingaite zviri nani rikaiti ringe zviri munhau dzanyasi nyasi tiri kutandira kwedu kwaMutoko mabhuku ari kwaKowo ari kuita kurwadziwa fani kureketa kuno kunyanyawo bhuku rokwaChibanda kwaiva toita kunetseka izvezvi nokuti mambo Mutoko agobvumbira kuti waChina wapinde waende kotora ivhu ikweyo ipapa paribe chagozikana kuti chii chaitika kwaiwanga warutoda kuenda ipo panyamatsvitsi paye asi wakabva wanyepewa kuti pano mhondoro pano masvikiro wanhu saka zvinobvumiwa ba kuti zviite izvezvi kwaiva wabva watoenda kunyamukepa ndiko wagopuwa kunzi waende ipapa wakatoenda koisa mapegi munzvimbo dzowanhu chaidzo vanhu vese izvozvo vari kusaya kuporinga vari kusaya pokutandira kuti woita sei ipapa nokutoti pariba hakuziva kuti zviri kuitika kureketa kuno wakambotora matombo mamwe iyo madombo dzvipari wakambotora zvipisi kuti waende nazvo wachioringa kuti wari kuzvida chere kana kuti wari kuzvidaba unobva waita kuona kuti pakaita kunyangariwa rekai tione kuti kureketa kwatiri kuita kuno wanotimirira mudare paramende kana wamwewo wane chawachaita chere nokutoti nyaya inoramba ichirwadza iyoyi rekai tinoramba takaringa tinenge tichindokunyepai ipo zvinenge zvichiitika. Masangano anozvimirira ega ni asiri hurumende agonyora tsamba izvezvi wari kukumbiritsa kuti Jobosikara aburitsiwe mujere wachinyora kuna mutungamiri wenyika waMhanduwe kureketa kuno paribe agoziva kuti waMhanduwewo wachagoti kudini asi zviri kuningisika kuti paribe chiri kuchinja nokutoti wari kubva wanyepera kutoti isu tinotonga ba zvinoitiwa kumatare zvinoitiwa ikweyo isu tiripo ba ipapo asi chokwadi tese tinondochiziva rekai tione kuti zvinenge zvichienda nokupi. Nyika yese yavhunduka kureketa kuno apo ZANU-PF Vhusi Manjonjo akagoita basa rokutoreketa iye kutoti vanhu vese vekugokwe anenge andozikana kuti ndo bato rinopikisa kunyanya iroro tripusi iri kwaitichamubisa muno tomudzingira kure kumuita kumutandanisa chaiko kunge tiri kudzingirira mapfene pakaita kunyangariwa wakomana muitiro wakadandi wakaita kuoma ipapa mapurisa aribe chaareketa kana kudini wari kuita kunge waribe kana kuzviona kana kunyepiwa nevanhu asi wamwe wanoziva zvavanoita wabva watomutsvaka padande mutande bva wamuboya watsvaka nomanhamba yache kwaakutanda umutumira mameseji okuti iwe godi pfama nokutoti nyika injedu tese rekai tione kuti zvinoperera papi asi kwai vanhu nomutemo wanoita zvokurambidza vanhu kana kuvhundutsira vanhu panguva dzosarudzo vanofanira kupiwa makore kana 5 chaiwo nokuti ndo zviri pamutemo rekai tione kuti anosungiwa chere iyeyo kana kuti vanonoramba wakaringa kusaiti zvaunge paribe chiri kuitika. Morgan Komichi agoti akuparura bato rache rinonzi kwaUnited MDC pakaita kuoma rekai tione tasvika nguva yosarudzo ndo nguva yomapenzi ese anomuka iyoyi kana dai uri mwedzi tingatoti dai ndo nguva inenge iri mwedzi mutete nokutoti munhu wese anenge atoona unge akutozviita unge ndiye mutungamiri wenyika chaiye rekai tione ipapa kuti zvinenge zvidini apawo kune imwe yanzi inonzi Kambizi bato rinonzi Kambizi kwairi kutungamirwa neanonzi Henry Mutasa ime kaimi poita rimwe rakanzi United People's Nation right riri kutungamirwa naGarikai Musa wobva waziva kutoti paribe chisvinu kureketa kuno munhu wese anenge ari kundoda kundoti ndipindewo pamusoro ipapo ndipindewo ipapo nyangwe ari kutoziva kuti ndiri kuzikana bani vanhu vanosvika 100 chaiwo anenge ari kundodawo kupinda ipapo zvava zvatifungisa mazuva aya Shakespeare maya achiita zvake zvaaita nonagi wakomana zvakaita kuoma tinoramba takaringa kwainoperera iyoyi. Takaringa izvozvo sarudzo kureketa kuno kanzuru yoguta roBulawayo iri kurwadziwa fani nokuti wakanga wari kunyepa vanhu kuti mutuli nxube aribe mvumo yekuita zvaari kuita zvokuti ndi kunadzirisa mugwagwa nekuti mugwagwa iyi manyanya kuisiya yakadando asi vanhu wakabva wati chibvai mamusiya akadando nokuti azvikona egani wati kureketa kuno kwaiyo vanhu vache iwawo wakanoenda kobvarura pombi yemvura manje
inoendesa mvura kuCowdry Park. Kureketa kuno mvura iribe waribe nzvimbo yese yeCowdry Park. Ndipo munotoona kuti uya muturiwo wamaida kuvhiringidza muchiti ndiye munhu kwaye izvezvi zvari dododo zvache ari kwache kuHarare aripoba izvezvi kuCowdry Park kwaagonyepa kuti kwai ndakatenga imba ikweyo. Pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti vanozviita sei ipapa kana kuti zvichaperera papi, asi zvisvinuba. Mapurisa wagoburitsa mazita owanhu wavari kuti ndiwo wakagwarashiwa mutsaona yagoitika wanhu watanhatu wanoti Romeo Nyapfere, Shamaine Nyoka, Stella Chikadaya, Faxon Chihungu, Kosha Nawero naArthur Nheta. Tinoti mweya yavo irambe yakazorora murugare. Kuno mumwe munhu agoburika padandemutande ari kuti agoratidziwa nemapurisa omunyika mari yavari kutambira kuti inosvika 120 yezviuru zvomari yomunyika basi. Zvakaita kuoma. Ukaona zvakadandi wobva waziva kuti pakaita kunyangariwa. Apawo penjeni dzokunasa dziri kundosvika basi $20. Unosaya kuti saka munhu anoitei $20, asi iwo wakuru wagere hundo yenasayo vari kuita kuja vachiita kupura nyemba nomusana, kuita kupura gumbo mushukaidi. Zvakaita kuoma wakomana. Dzimotika dzavanotekaira nadzo unoita kusaya kuti kohokona wakomana dzimotika dzidzi, asi wakasenzera mari iyo kuti dziburike dzimotika dzi paribe kana chauri kuboya. Izvi zvinofanira kuchinja. Rekai vanhu vaende kusarudzo idi, zvinoda kuti zvichinjiwe. IMF wagoreketawo kuti tatakaringa zvisiri izvoba kuti upfumi hwenyika yeZimbabwe huchakura nezvikamu 3 nokadimbu kubva muzana 3.5% pachirungu. Izvezvi wakureketawo kuti kwai upfumi hweZimbabwe huchakura nezvikamu 2 nokadimbu kubva muzana 2.5%. Rekai tigoramba takaringa kunoira tsvimbo nodohwe, tinenge tichindokunyepai. Nyasi uno mari yomunyika iri kutengewa nomari yokuAmerica, kana iyo mari yokuAmerica mari yomunyika iri kutenga mari yokuAmerica kana yasvika zviuru 5,440 $5,978 $5,978 pachirungu. Ipapa nyasi kwai nohurumende tapa vanhu vanoita mamiliyoni anoita 3 basi mari pomusika iwoyu. Asi kana muchida kuona kuti unotambisiwa tsotsa izvezvi kureketa kuno, bata mari iyo yomunyika iyi woti ndiri kuda kudidi. Kureketa kuno guta reHarare kwai mabhondi noti iyo mari yomapepa iya kwai izvezvi $1 ribodzi riri kuita zviuru 2,600 pa$1 ribodzi rekuAmerica. Unobva waita kuzvisaya kuti kohokona wakomana, ndipo unotoona kuti zvakaita kuoma. Izvezvi kutori nevamwe vanhu vari kundoenda kumabhengi komora iyo mari iyo mapepa iyaya, wokurumura akawanda, wobva wauya wobva wamira zvavo pamusika panze wobva watenga mari yokuAmerica. Wabenuka pokare woti imi zvomunyika medu zvakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Katichiringa dziri kuitika pasi rese. Kutandira imo muSouth Africa akamboita mutungamiri womuferefeti wehurumende Busisiwe Mukwevane kureketa kuno aita kuwabvondora idi. Rekai tione kuti zvinopera sei, asi anangidzira kutoti mutungamiri wenyika akaita kubata wakuru wanotonga mhosva munyika yeSouth Africa. Rekai tigoona kuti inenge ichipedziwa sei nyaya iyoyi nokutoti pakaita kunyangariwa. Tikaenda imo muSouth Africa pokare kuno wari kuita kupinziwa chando kureketa kuno nokutoti kuno tsamba yaburika kuti yakanyoriwa neyo vanhu vakanyora kuti Zimbabwe igopuwe zvirango zvoupfumi pokare. Wanyora pokare wachiti South Africa ngaichibirisiwe iko kuAgowa kwairi ino America nokuda kwezvairi kuita noRussia. Unobva waita kuzvisaya. Apa muone kuti South Africa ndo yenge iri munhu aidiwa chaizvo noAmerica ipapa, nokutoti wanga wari kutengesa mabhirioni 3 ozvinhu zvokudya kunyika yeAmerica. Apa nyika yeAmerica iri kutenga mabhirioni 10 basi ozvinhu, kureva kuti chibodzi pazvitatu zvenge zviri kubva kuSouth Africa. Ndipo mototi hawo kuti vari kuita kutamba nawo. Rekai tione ipapa wanenge wachakaropfikirwa panze. Rekai tigoringa kwainenge ichiperera. Asi mukaona wapfikirwa panze moziva kutoti pachiri pechisvinu. Apa kuri kunzi nemakambani akaita sana BMW ana Ford wese wanogona kutanda utiza izvezvi muSouth Africa mo kana zvikaramba zvakaita kudandi. Wakatiza ivava paita njodo inenge yanyahwayo pfene chaiyo. Rekai tigoramba tikaringa kwainenge ndamu.
kumwe kuhwadza kutoda kuita South Africa kuno vanhu vangu vajaira kuzviitira zvinhu zvavo. Izvezvi paramende yomuSouth Africa yaisa kamutemo kanonzi NHI bill kari kuita kuti wayawo homwedzo utano mamedical aid pachirungu wahwadziwe kureketa kuno nokuti wakunyimiwa basa. Munhu wese anenge akunze akugona kurapiwa nehurumende zviri pachena zvakaenzerana. Ndikaitione ipapa kuti zvinopera sei, asi wazhinji vari kuita kuhwadziwa nazvo. Tinoramba takandolinga. Rimwe goronyera ranga riri kutiza kunyika yeRwanda rikunzi rakakonzeresa kugwarashiwa kwevanhu panguva ya1994 pagenocide paye. Izvezvi rinonzi Fulgenzi Kaishema kwai rakabatiwa muSouth Africa takakunyepai. Izvezvi kwai rakunzira kutongiwa nemhosva dzinosvika 54 dzozvarakaita kunyika yeRwanda. Rikai tigolinga kuona kuti zvinoperera papi. Kunyikayo yeSwatini, mambo muSwati izvezvi kwai agopopomedza mamirioni 50 omari kuti atengere wadzimai wache mabhenzi motika dzinosvika 20. Hei, wabi yedu aiwa wanoita yekupura nomusana. Rikai tione kuti zvinopera zvakadini. Izvezvi rikai tibhuruke tonanga iko kuManchester nokuti chikwata choManchester United wari kureketa wari kuziva zviri kuitika wagoti icho chatotengesiwa kunyika yoKatar. Aiwa mari yekuArabhu iya inonaka idi. Wana Gireza wafunga kusiya chikwata kuti wapuwe iyo mari yomaArabhu iyi. Rikai tione kunoira tsvimbo nodohwe. Asi tiri ipapo kwaNyasi tagumira pano. Ndini wenyu MaChina WeNhau.